Pane nhau inosirisa yaitika kupi kuBulawayo yemarezi anogara chi madhokotera nemanesi anzvi abvira saka hapasati pawanikwa chikonzero chekuti moto watangira kupi uye zvafamba sei. Tobvapo zvakare toenda pane nhau yabhuti Strive Masiyo avo vakabudiswa vachinzi aiwa ava bhuti ava ndo the richest kana kuti black richest idzodzo dzekuBritain ukuku. Ndobva vati yes, thank you nekundirecognize, but I am not British, I am Zimbabwean. Ndibhutani Strive vaiva vakati vanhu vafara, vanhu vafara vakati yes, tafara nekuti chi waramba kuti ndinobva kupi kuBritain. Zvinofadza vanhu zvakanaka singamboiti. Saka vachitendera vakati aiwa muZimbabwean, saka ngavasada kutorera munhu wedu. Ndo vanhu vaipopota vachiti kana munhu akangoita chakanaka vanomuti ndeweBritain, asi kana asiriwo kuita zvakanaka nekuita mari mari kudero haamudedzi kuti weBritain. Kuti wabva wanyora akataura zvakafanira kuti kuAmerica ndakagara kwenguva yakareba stereki, it means kuti ndaawo muAmerican zvakare. Vanhu vakapembera, ah, hazvina kushata. Tobvapo toenda pane nhau anzi yamufundisi, nyaya yakatombocirculata. Mufundisi vonzi vakabuda vane bhebhi kana kuti mabhebhi maviri avakaenda navo kupi kuDubai nemari yekereke, mari yechechi iya. Vadero ndokubva vaita sei, vatanga kutsotsonya mari nemadzimai aya. Asi zvakati kuti mudzimai wamufundisi wakasiyiwa muno muZimbabwe. Vamwe ndokuti ah, kuda ndo baptism yacho inokwigwa ndege, vanhu voenda kuDubai vondomikwa, kuda ndo Jordan of Dubai, I don't know. Asi kuda vaiva papi parubhabhatiso nokuti vabuda vari mukati megungwa muya menyanza, vasikana vacho ivavo. Ah, zvikanzi aiwa mufundisi vakaposta mapikicha mugurupu nemistake. Saka magirlfriends avo vari vaviri vakanga vaenda navo kupi ikoko, kumwe wacho kuda ndiasha unenge achitoti madhimoni akabuda akati huru huru huru. Asha weyomanya osenga dhimoni, asenga dhimoni oti mufundisi, mufundisi, pray for this one, pray for this one. Yeah, I'm confused, I don't know as well. Ndikati ah, kudzidza. Tobvapo toenda zvakare panhau yechi yemapink bottoms. Obviously iwa magogodza napink sisipokelo vakabuda vachiita muadvertise wavo vedu. In this kind of advertisement, I've never seen it in Zimbabwe, maybe kuvarungu, but not in Zimbabwe. Vasikana aya vanoti vakakrosa krosa mashekera avo, achikrosa achikrosa shoka dzavo, a zvakanaka singamboiti, vakadaiwo so zvikadii zvikaita sekuti vari kuswima mukati mekana magymnastics. That's Sipokela for you, that's Bakoma Pokelo for you. She is very different, she is unique, she has never been the same with other people. Saka vanotoda kutoita zvinhu zvokuti munotozvitaura chete ende munoti eke. Vamwe manje kucomment section, Jesus, the comments will make you sit down and smile, especially kuFacebook. Zvikanzi nevamwe, yo, what kind of advert is this? Zvikanzi yes, quality, what ndi good, asi hana usa kuti zvikomba sei. Zvikanzi musada kutanga kutaurisa vanhu imi. Dzimwe nyika nemamwe maproducts vanoisa zvimwe zvinhu maadvert akaita seyaya nekuti nhasi ndisipokale vazozvita mukati meZimbabwe munomu moda kutanga kutaurisa kuti hazvina kubuda, hazvina kubuda zvakanaka zvakadero. Ya, kune rimwe peji ronzi hanzi ndiravo zvakare. Vanhu vakati no, you guys, you don't learn. Sipokale vakataura kuti handisi paFacebook, meaning kuti there is someone who is running this page vasiri ivo. So now pabuda pakanzi chi muchati eke ndofunga negogo iya. Zvikanzi nevamwe yo shangu haina kunaka. Zvikanzi iya yakanaka. Ukaona munhu achiti haina kunaka, it means you can't afford the shoe. Vamwe vakati ndikasita mari mundibatewo ndisazotenga shangu. Zvikanzi no, it means kuti usati waqualifya kusvika palevel reshangu iroro. Saka now most of the people who can't afford this shoe ndo vanoti yakashata. Vamwe vakati it's no, it's a no, it's a good, it's a spa, it's a what. Vamwe vakati how much? Ah, handiziviwo. Ndochi zvimwe zvinhu zvanji mumastreets umu hazvikwadi. Vanhu vakaoma shuwa shuwa. Vanhu vangatogara pasi kwakutanga kuita mubhasho wegogo gogo isina kana kutaura nemunhu. Sipokela ndisamboona vachiita live vachiita bashing munhu paindaneti. Zvinhu zvavo zvavanongopfeka ndo zvinotaurira nevanhu chete. Ndo zvandida kutonoti. Saka what she wears, what she what handisi kuti I've never seen what she eats, but it's what she wears, what she wears chete ka ndo zvinocommunicata nevanhu. Vanhu vanotanga kupopota yeti sipokela vanenge vasina kutaura nemunhu. Eh, hameno unoona manje. Saka zvokwadi gore rinotodzidza tikati eke. Ndozvese zvanandangwana zvomukati mevhidhiyo nechabuda zvakabashika muchotevera.